King Murise. Hapana izuri. Pozamira sa. Hapana krari. Netwa no King. Scarfizzo Tsotsi Hwezha hip hop artist Mbare. Man, Scarfizzo Tsotsi hip hop artist Mbare. Man. Nurwa hip hop. Man. Alright, makatanga kurwa hip hop rini. Tanga 2008. Okay. Yeah, takatanga kutara. 2008. Is it time 2020? Samane almost 12 krari. 12 years muri industry. Oh, saka 2008 kusvika 2020 mane masong mangani so far? Album amakaita chichi so far takacompile album yese anogona kusvika nazvima tichimeta 20 track album anogona kusvika nazvima 15 tosisa mamwe masingle tosisa mamwe atisina kubvata anoclaima kuma record label ize mamwe akawanda more than 15 albums. Hey, saka ngoma munaro kudaro. Tinawo huko. Pane akamborirwa here kubva 2008 kusvika 2020 akambopengesawo mageto yotsi Mbare kana ma hip hop fans emuZimbabwe. Pane inonzi aninharo. Totanga inonzi Gero Gospel. Gero Gospel yanga iri album yanga iri song. Yanga iri song single track ndakadedicatira ngezha yangu payakabreya nepakaklara momzi yangu Hwezha. Gero Gospel ninge chingutaura gospel romgeto Hwezha mukuru watinoita tina vabereki tisipesera tamusheti takutsara song yo yakatokena macharts because aninharo after Gero Gospel ndaita aninharo na PK masong yo akatomborira ma radio stations last tiro ma streets akamborira last because aninharo ndakazita na PK after PK atade kwa busy signal ndakati mix yengu song yakunonzi aninharo yakatogara macharts futi zvekudaro because nonzi ndadzamirwa. That was my first video to deploy it channel. Okay. Indicata nama. That was in 2013. 2016 vanagadzira song inonzi Sunset zvekudaro. Okay, akandikenda kambokaona kandakanakidza. Trace Africa channel yakaplaya macharts yakakena. Even my reviews acho mawambi. Because after zvekudaro takapota zogadzira masingle akati one day after that but vamwe vacho vatakwanisa kuti timareleases tiri kuti vambasina proper channel Hwezha kuti tasina mafans ekuti tikwanise kunge tichiita se tichifinance masing but zvekudaro that was 2016. 2017 but adonedza tsamba kuvakuru. That was a little bit controversial one because they get started cancela chitaura ne like tingati vakuru vemaorganization Hwezha mamwe government chichi titaura masichers mugeto vhata esikuwanika tabuka chichi Hwezha saka iyo yakamboita controversy vatogona kuitama zvedu kune vanenge vada kunyanyiziva nezvayo vanogona kuenda papeji unoiwela. Alright. But zvamai za 2020 kandike ndakaona MH Metro ka ndakamika so kamaka release mai manje hanzi ma bloat ma jalavu ma wingidi ndazo try say because tigonzi ane kaika akabudiswa achitara maenzo mapuma ko angasikire kuda kupisa munhu here kana kuti kutedzera munhu here kana kuti chimwe yasotaura kuti papopo art Hwezha apana chinhu nyowani paspace waiketa saka ndizokuti you as an artist zvamufana to right motika dzese dzine 4 mavhiri saka Mazda pana painonosuwa ningiri Toyota kuti magadzira mota ine 4 mavhiri because ndo making yemotikari dzese Hwezha zvinozongosiyana mabeji nechichichi nekamfuna kudaizo sema place nemusic Hwezha for that song mabloti majalavu nemawikiti ndakanakirwa neconcept Hwezha no concept yairwa nemukomana Hwezha concept yairwa natigonza pakata se yakapenga Hwezha just like zvangota Jay-Z pasong yanazi inonzi Dead Presidents Hwezha but akanoti song yairwa nanazi yakaita se yakaipa but I can still make some ndikosagadzira futi chimwe chinhu chakaita se chakapenga Hwezha and ndaifila futi kuti bloti najalavu nowikiti vanhu vanga vasinganyasopiwa credit yavo zvekudaro muzhinji pakuti taita sati wingidi yakachinja mangoma same applies najalavu bloti for the new generation Hwezha saka ndangotirike ndingotange ndingowapa maprops yaidhi yanga igara ndinayo but inongosina execution pandakaona kuti mukomana aro vaindatege ndisimbiso timu rangu randonakirwa naro Hwezha
Wedzera pambe rakazingara kuprata kuti akatsara akaita sei ndozvakazingiza ari mageto youths chaimaitofanzi mageto youths ekupi havame vanhu vanongotaura izvozvo Mbare vataura izvozvo vamwe vanongachitaura izvozvo vachita hanzi mfesi ada kutedzera Scarfizzo ada kutedzera just because tigonza akarowo yake mabloti machichichi mageto youths ekutaura ndekupi because kumbare ataura izvozvo ama mageto youths andosangana nawo achiona sonhuyo anenge achiti mfesi ari kutedzera even ekumbare variko vanhu vanotaura izvozvo but pamwe kusaidi kwako usangane nawo because obviously vanhu vanonga chitokusimbisa kunonzwa munhu fair iwe usadhibe akusimbisike munhu romumbare undolainwa kuti aiwa wakadai so Hwezha chero ukatera rekodhi racho unokwanisa kuwela wega kuti haisi yaigairwa Hwezha plus media inenge da kumhanisa masini chimboka freestyle because munhu wakaziyeka kuti kaimbonyasoimba kakachindichii mabloti mauyo acho iwoni mani alright Kuzwa, ja, dine maplot ja lavu nema winkidi cha chedu chinotenderera DVD pavaiti batira magwara ngoma dzirize muroma uye wasuzarirwa nerwizi dine maplot ja lavu nema winkidi cha Mbare chinotenderera DVD pavaiti batira magwara ngoma dzirize muroma uye wasuzarirwa nerwizi dane zvikati bambo nichizuva gejo pakutema munda nichitsika feso giri ndiro yangu vakusunga chiso chinokura chinokotama wangu isiso mahwana tanga bofura nhongaroro maninji Jim Carrey kuda kustapa zoro isusu tiri nyemba hati kongwene olo Tsotsi rova mbira ini ndoda musondi nemablot jalavu nemawinkidi cha Mbare chinotenderera DVD kunzwa Hwezera yo man chakaipa Hwezera saka Scarfizzo iyo unozviti Scarfizzo Tsotsa utsotsi uyu wakabva pakuti chiyo utsotsi unapo wakabva chinje kutoti munhu wese ndiketoiti wese anotozvarwa ainacho in a way Hwezha because it's hard kuti usurvive wana kana uri mugetoiti so unongofanira ungotone mufungiro wakatosiyana nevamwe vanhu vese you have to be tsotsi somehow Hwezha waiyera level racho ndombopa example kana toda timufana anogara kuborodeo kuti zvinhu zvake zvinenge zvakatoringana andotorwa nebhazi regwazha andoperekedzwa nemabereke chigaya mufana anenge achigara kumbara achienda kana kuchirodza achienda kana kugwinyayo Hwezha unosangana nezvakawanda along the way Hwezha kuti uzosvika kana uzonzwa usvika kuti you've made it out of the ghetto usangana nezvakawanda saka environment inozokutuma kuti uve chitsotsi but everyone Hwezha anacho mari you get the point isichazi chete unongosota sangana nayo kuti uvudze chitsotsi chako ipapo tapanzwa saka iyo munhu akakuinspire kuti uzochuza hip hop out of magenre sana zimdancehall afropop chichichi magenre akasiyana siyana ndiani munhu akakuinspire kuti ukwanise kuchuza hip hop kusiyana magenre tongoti life itself Hwezha okay because hip hop nations as a way to teach storytelling Hwezha itaro edima blue majalavu nichi izitangorwa commercial but hip hop yanyanyoimba it's more for conscious Hwezha storytelling one saka dango ndikanyameta ndichoose hip hop of other man ingairi influence ona inonzi yakaita from the first time ndakatanga kunzwa nazi Hwezha nchinzwa nazi nchinzwa kana Rakim nchinzwa Tupac Hwezha zvinzo kuti ndakanyasofeel kuti iona chisini riri that powerful kuti unokwanisa kutochinja sichazi besides mageto youth Hwezha because kana ya hip hop is no longer about the ghetto youth although tisinonyanya affect kana masichazi echi enyika Hwezha saka ndakango I was so much inspired ili boys iri Tupac akatochinja scene nekudai so Black Panther kudai nekudai Ananazi although B.I.G was not more of a rapper we anomirira vanhu Hwezha is more about telling the street nigirikani Hwezha but in a way ndo zvakandipusha scene ndokwanisa kutochinja kana life mageto youth ndofana kuchinja life yokumbare madhara angowela kuti mufana kutora nyaya yemagetsi nyaya yevhati nyaya yekuti pana sister navapondwa saka toda maneighborhood watch areas something like that Hwezha saka ndozvakandipa impact but not to say dance zvangofanana dance no hip hop zvangofanana but unozongochoose chi path yaunongoda kuenda nayo through zvinhu zvinenge zvakakuinspire but mudheni mangu taitoteerera mangoma Hwezha taitore mangoma big time but manje muZimbabwe muno muzim hip hop hainazosimba zvokudaro kudarika dance
mukuona ichifika kupi pamberi apa kuti Zim hip hop inokwanisa kunyaseta kuti mageto youths anazopinda maire pamberi apa kuona chi hip hop mageto youths itori munhu wese watasepapo kwatopfeka flat base kanzi socks muchiri kwatopfeka boots waiza there's hip hop way of dressing waiza nyengo ripo ndekuti chinhu chikuita kuti hip hop itange pamwe isiri kuteererwa muZimbabwe kana kuti itange isina influence ndekuti we have a lot of rappers waiza ndakati ndeye fake waiza ine statement rinenge singadiwe because tatange tikushora vamwe vanhu waiza havasi kunyatsokwanisa kuarticulate the real ghetto life as it is waiza zvokuti vanhu vari mumastreets waiza because hip hop is not all about the ghetto waiza but vanhu vanyanyo affectwa nezvinhu vanhu vekughetto waiza saka we need rappers anonyatso articulate a ghetto story as it is waiza kana tiri kupfeka maslippers let's talk about that waiza kana tiri kuswerera maputi ngatimbotaura izvozvo kana tane gauro rekuti amutora mahenesi machi atozati kuna mahip hop artist anenge akakurira kana kunana borodeo kuti vanga singatozive kana kuti life yemugeto chaiyo kuti mama yasomira sei munonasirwa nezveimugeto vangoita zvongonzwa saka ivava I don't think kuti expecta kunzwa kana kuti vachiimba izvozvo otora nepoint yakapenga tinomboexpecte kunzwa izvozvo from chip saka what happens kana ivo vanhu vacho vasinga expect kunzwa izvozvo varivo vari kuridzwa paredio rasta anoenza because kona nyaya inoitika ndochi vapfana vekugeto vano hip hop vakawanda vakapenga rasta but havana gauro rekupusha masini acho masini avo waizarekutorekodha chacho vamwe vacho vapfana nange vasina gauro rekurekodha waiza ndisokaona kuti kana pakapindira mamwe mastudio mangoma muzviti mageto tsakakwanisa kurekodha mara ende mangoma akakwanisa kuputika saka we also need mafacilities yayo ekuti tinopa vapfana opportunity waiza kuti vanokwanisa nemasponsor waiza because munhu wese anacho chihip hop mwaari anacho ndiudze munhu anokwanisa kumira apa achinda kataura simatura mangoma nekurambira ana kana musikana 1 wanotora munhu everyone got that hip hop but chingori machoti tudangoti chifanira kungoburitswa saka uchiburitse nemachochocho amaya waiza utotaura kuti shayo ukazana pagauro rangu ndotokuita sick waiza ndotojambajirawo chichi waiza yakitotoita mastreets as it is waiza something like that zvangota kana bg waiza bozi vanhu vanoda zvinhu zvatomboona deo ngasingarelate nene waisa munotora video but you feel like a fizo ndorelata newe so let me do something for you waiza saka makati takafamba tichidaro I think Zim hip hop inokwanisa kuenda kumberi and sini ndoputika ende ona chinhu chese chine mavambo kwangona na kingpin kune waiza vakaseta pace yavo but for this generation waiza tiriko waiza ende chete takanzi tazokurara tisina kudya mari hip hop waiza but vapfana vachauya after isusu rasta vanenge vari waiza zvamati ana wingi d nana dadza waiza nana daddy distress kuti enzo anosvika achiti uku waiza anongoti uku obva tora gauro because someone had to suffer for that waiza saka ndo level isati kuti willing kusuffort vapfana vachauya after isusu amawanawo zvinenge anenge ari machena waiza saka zva2020 makatirongerei mudai 2020 kune chii chiri kuuya pamberi apa kune maalbum kune machitudze zviri kuuya pamberi apa kuti tatifana kudonedza bhama rinonzi hungry Tsotsi rina manyanga riputiri saka through masichas akazoitika icovid nekudai takatadza kuti bosi tatifana kubudisa nemavidhashi saka zva2020 takabva tastaba but 2020 we've managed kubudisa pane song inonzi tovamhanyisa ine something to do anzi covid vataburitsa nonzi mabloti majalavu nemawinkiti vataburitsa tine chiko pane mamwe mainterview zvavari online futi pangoripo staff yakawanda online but ndo zvatiri kupusha nethe next song yatoburitsa inonzi datya samaima kana mafans aida kuwana music inyanoiwana papi izvozvi pauisa papi music yako izvozvi payoutube iripo tine payoutube tine Revolution SoundCloud iTunes iripo pavivo iripo although account yanga sikuupdate kwezvozvi but tane imwe account yevivo iripo futi kuna na Instagram na Facebook kuna mafans angada kufollowa wamachima socials tine Scarfizzo Tsotsi ndo Facebook page because Scarfizzo official do another Facebook page because Scarfizzo official inenge Instagram
kozoya Scarfizzo inenge ya Snapchat, kozoya inonzi Twitter Scarfizzo OG. Okay. Kuma WhatsApp amuda kushare number dzenyu. Share number ya number to share number zina basa katika ma numbers wezo. Tine 0778 523 403. Ino number yanda share buzi ndo ngari producer but pane number yemu wangu ndo kushare na ma weeks. Sikazuti makangu wanongo inbox and ndavapo futi number zechi dzirimwe buzi rangu. Kuti mama hip hop artist pamanongada kuro ma collab kana kuti mafans anongada music inono kubata direct pa number edzo. Direct ama hapa izo zoma manje hapana guns Hwezha. Kuza tinakana tina Hwezha zote kada kuti guns sekura takana chino Hwezha. Chitani masini futi tesika kunzera ze tesika kumuzo kuganza but for hip hop artist vakuda ma collab bo as long as chinja tukurova chiri chinji kuti vanhu vanorelate mageto bozi vanhu vada music at the end of the day. Saka ise kuti anzini handizoimbe neve kuti uya negauro haazo mai manje gauro ichauya pamberi apa zvaizvo zvitokwanisa kuita maworks if you are willing to work Hwezha. Saka komuno muZimbabwe muno akakuinspire kuti ukwanise kuita zvehip hop kana kuti munhu anonyatsobhiga kuti aiwa ichi chimwe changu ichi aichi ndochinoita kuti ndirambe ndine shungu dzokurova zimba masina ndiani ucheke break kune vanhu vakarasa vanza Oliver Mtukudza Hwezha. Oliver Mtukudza akandiinspire level yekuti kuona ndakaenda break from madhara ese akaimba kudhara Hwezha. Pane vamwe vakakirara akaita seka. They will not how did this person manage to make it Hwezha to that level akasvika rero Hwezha. Iye ari mugeto youth zvokudaro Hwezha. Ari munhu wekuhaifiridza Hwezha. Bozi watadza bozi rakauya rakatonga Salisbury ranga bozi rekurutsu Hwezha. Ungaro kumana kumusha wakadibva kumusha ndakasvika vakarana dance but mudaro yakakwanisa kuzvicontrola from all my drugs influence ekugeto echi akakwanisa kumanage akasvika level rero zvoti pakapambuka mamadhara ese achikirara akakwanisa kusara achirana sini saka akandiinspire Hwezha kozoya anzani James Chimombe Hwezha na John Chibadu apa kwaku na Leonard Shakata ya level of lyrical content zvavanoburitsa Hwezha. Dembo arimo zvake mukatalog Hwezha. Amadhara kuti ndaitiwo cherera even pandakatopasa kana grade 7 au pandakatono kuti nditengera bhamarani la John Chibadu Hwezha. Boss dainakirwa nichi lyrical content kuti vai make a lot of sense social commentary. Kubva kwazoya ku boys re hip hop manje Hwezha pamwe na Kingpin ende zvamfana kuti za star na Hwezha kuzvida kana kusazvida rasta Hwezha although vanhu vanoita nge vanhu rwadziwa naye kana se Hwezha aka influencer shit zvekudaro Hwezha zvekutodaro zvoti munhu kuti people my elders exactly Hwezha people need to put respect on people like Maskiri Stana Junior Brown Hwezha vanhu vakatochinja shit even kana gonzo wachari Hwezha kana takura because yaripo ndekuti aisinya kuti ini ndorwa hip hop Hwezha saka I have to ndifuna kuseza rimwe mafia Hwezha because I culture it's not a business you know that a business kumberi but it's a culture we need to spread the culture Hwezha. So whoever wants that culture irambe chienda forward Hwezha anodeserve ma props iye ma beef yechichi inozotika kumberi kuti ane gauro but zvaizvo culture ngati spread ichi culture yesini saka ndo some of the people that motivate me Hwezha around that. Saka tichasa local Hwezha kuzoye kuti yeni ngezha yangu kudai nekudai but kana kuri magitare ndo team anda kulaina ro. Saka izvi una manager maya aizo manager artist aizo anda manager sanda mbuta manager zvangu une shungu dzokudoitwa manager unokwanisa kumanager kana kuti ungoda ngozviitira zvinhu zvako wega kana shungu dzoita manager tonadzo rafu but what happens is kuti chinoitika manje panyaya management chandakaona Hwezha nemakore ndagara ndiri muindustry ndaona kuti pane ma-issues when it comes to management Hwezha kuti if kana munhu achingokwanisa kungooffa kana kagauro kana kuti ane jagwa ringobvisa padini pako muchienda toners kana kustudio vanenge akuti ndakwanisa kumanager munhu Hwezha but it's deeper than that. Ndisakaona kuti pesa about being a student of the game kuti ndinyaso understand Hwezha kuti uyanozonzaita manager vakabukana uyanozondose get a concept kana munhu akunzi amanager anofanira kunge munhu atori nemore knowledge kutokunda iwewe yeshit not kuti munhu ane kajagwa Hwezha kuti akwanisa kubhadharira kuti record album akwanisa kukumanager kuti saka Nicki Minaj chamanage kune YMCMB Hwezha andomanage kana Puff Daddy Hwezha but havasivana vakamusaina kuti vanenge vatoona weakness yoyo mucamp mavo kuti we need professional people kuti vamanage
saka kumanage izvozvi kana kwako yamunhu anokwanisa kuoffer waiza zvinhu zvandoona kuti izvi zviri tangible waiza kuti mfana wangu ticharowa chakati tokolaborate nanyingi on basis yekuti munhu yeanakirwa futi nemusic yangu kuti tamupa mari waiza ya nakutenda kuti takuita management waiza tokwanisa kuaccepta waiza kuti pamwe tikuda kuomesera zvinhu ngati chiya tinatombora nayo tototambura waiza but hatifaniri kuteka mashortcuts waiza uzoona tiwo panotanga kuimba 2008 kusvika 2020 why should I rush now waiza ndizvo reta maita boss Scarfizzo I hope munobudirira mumusic industry yezim hip hop definitely akubudirira titobudirira iripo